Tinokutambira kunautoma noko mabuja tauya ano nhau dzozowara nyasi zuva rechigumi nonhanhatu umwe dzuno wambudzi. Tiri kurangaridzana kuti kwasara mazuva gumi nopfumbamwe kuti zeki itendere munyika mese ichinyoresa vanhu vari kuda kuti vanyorese kuvhota. Idi vanhu tinoita bau tiende kuonyoretsa zvigoita zvakanaka. Wochidiki vari kunyanya kukurudzirwa kuti vareke kugotaikiwa nomukana yu nokutoti zvinenge zvavhurika. Waribe zvitupa garai maimhanya kotora zvitupazvo. Itoitai chese chamunogona kuita kuti mukwanise kutora zvitupazvo nguva ichiripo mugone kugonya. Olesa gofotako idi gore riri kuuya sarudzori rinoda kuti vanhu vange vakanhadzirira. Sangano ro Red Cross rafadza vanhu nyasi nokuti rapuwa michina yokupomba mweya wokufemesa inosvika makumi matatu noshanu. Toramba tichitenda izvi. Apa chanyanyofadza kuti michina iyi kwainodaba vanhu vanouya nomuchina nomweya yayo uri mumabhodhoro asi unondotora mweya watinofema mumbodziyo wobva wandoita kuti upombeke uende kumunhu. Idi izvi zvakanaka, izvi zvinokudziwa. Toramba tichiwatenda idi. Pokare nyasi tiri kurova manja tichitendawo UNICEF nokuti wagopa mapurisa chimuchina chinoita kuongorora zvinhu zvinonananganidza kuti vanhu uyumbani uyumbani zvinonzi pachirungu DNA. Toramba tichitenda nokuti wari kupa muchina iyi kumapurisa kuti vagobatsirane nayo kufefeta mhosva dzinenge dzapariwa dzokubhinya vanhu. Idi izvi tinozvikudza, zvoramba zvichienderera mberi. Tinoimba kuti wari kupawo wachagoita kuti michina iyi iwedzerwe inge yakawanda. Dare romakurukota hurumende rakoti iro mupfigwa uripo uri kuenderera mberi nomamasondo mairi. Ipapa vagotiwo vanhu ngavaite bau rokuenda kobayiwa nokuti kwai mhepo yedzuva mupengo ichafufutapo kare mumasondo ari kuteeraya. Vari kuringira kuti mhepo yechina yedzuva mupengo painosvika kana vanhu vakabayiwa zvakanaka, aiwa panoitiwa bamupfigwa wakanyanya kusimba. Hino mabi angu kuti zvichatetekewa chere, asi bayiwai kana muchizvikona. Kwai mudzimai wachiwenga Mary achagoendesiwa kujere kwemazuva gumi kuti agoongororwe nevachiremba wekujeri ikweyo kuti anokodzera chere kuti amire pamberi podare. Magweta ache ari kuti anozvikona ba zvokumira pamberi podarezvo, asi wanachiremba kwai wairi wakagoreketa zvakasiyana. Saka heno mabi angu, asi ipapa ticharamba tichigoona hedu kuti achagoita sei nozvaitiwa zvimu. Munyaya dzomari, kwai mari yokuAmerica yenge iri kutengiwa nomadhora anosvika zana nomashanu nomasendi makumi matanhatu nopfumbamwe omunyika. Idi kugwa ndinokuziva kuri kuitika ndikoku. Ipapa wagonziwo wachapa vanhu mari inoita mamiriyoni omari yokuAmerica anosvika makumi mana noribodzi chaiwo. Idi zvavo wabi yedu wari kuboya mari. Zimbabwe kwai yagonziyo ndiyo ichabatana nonyika dzeSouth Africa pabodzi pono Namibia kuti vagoite mutambo itambihwe munyika medu muno. Kwai papa mutambo yekiriketi yegore ra2027 yoICC World Cup pai inenge iri kutambirwa munyika nhatudzi. Izvi zviri kutofadza, tinoimba kuti vachatanda kunhadzirisa nhandare nomese munotambirwa mutambo wekiriketi yu kuti muningisike zvizvino. Tingaite kunyara kana tikareka kugotorerwa mvumo yekuti tinge tichitambirwa mutambo pokare. Zvomutambo zvipokare, nyasi SRC yadomukira hayo kubata jongwe muromo kunyora tsamba kuti yabisa vakuru vari kutekaidza nhabvu munyika woZifa. Ipapo wazviita pasara mwedzi miri kuti tiende kotamba kumutambo weAFCON. Zvakatoma ipapa kwai CAF noFIFA zvinogona kubva zvatoti Zimbabwe imbomire kuenda kotamba pokare nokuda kwokupindiwa kwaitiwa nohurumende ku. Ipo pakarepo ZIFA yabva yandoti ngatiratidzane kuti mukuru mbani, yabva yanyepana anowana muzvina pembe kuti wareke kugoenda kumutambo yongo wachifanira kuenda nyasi inoita mitatu. Zvakatoita kunyangariwa chaiko unosaya kuti kohoko naye vanhuwa kuita zvakadari. Ichokwadi pane akamboimba kuti
Nguva yebhonasi inoitiwa zvinhu zvese zvese. Ipapa waMagaya kwai wagoda hawo kuenda kodya bhonasi yowanhu vomusasa Africa wagonziwo kupera kwomwedzi uno. Vanenge vari kuJoburg pabodzi pono Cape Town, uko vari kubhadharisa vanhu mari inoita zviuru zvitatu nemazana mashanu kusvikira kuzviuru zvitanhatu chaizvo zvomari yomusasa Africa kuti vanhu vaende koringana navo usu nousu vari mubodzi mubodzi vachinyepiwa zvoupenyu hwavo. Zvakaita kuoma mabi angu, tinoita kungwarira chaiko. Tiringe dziri kuitika ipo pasi rese. Tanzania yagotiyo yakumutsiridza pokare kambani yayo yondege yoAir Tanzania. Ipapa wagotoita kuti kubuditsiwe mari inoita mazana manomwe anomakumi mairi nonhanhatu wemadhora wekuAmerica kuti watenge dzimwe ndege dzinosvika ina. Idi wabiedu vanenge vari kuita tusvino heno kuti vari kuzvikonawo sei, dai wopeno tikavabvunza vachagotinyepawo. KuUganda kwai kuputitsiwa kwagoita mabhambu ikweyo kwaita kuti nyika yese igare iri mukusha. Ipapa dare roparamende ratopfikiwa pokare nedzimwe nzvimbo dzakawanda wanda dzapfikiwa pfikiwa. Vanhu vari kudikana ba kuti vagoite kuungana ungana kwakanyanya nokuti kwai bhambu riri rinogona kundoputitsiwa chero nguva. Zvakatoita kuoma mabi angu heno kuti zvichapera chere, asi tiri kuona hedu zviri kuramba zvichitoenderera mberi. Penho ndokutekeshera kwaigore hwano Bhaibheri kum kuti kuchaitika mazuva okupedzisira yano. Kwai nyika yomoroko yagobvumirana noNigeria kuti igovake pombi inobva kuNigeria nomweya wokubikisa kusvikira kuMorocco. Ipapa vari kuringira kuti pachapinziwa mari tsvinu chaiyo mazana nemazana wemamiriyoni wemari yekuAmerica wachiwaka pombi. Aiwa wabiyedu vari kuzvikona, peno tikagonye pana uno Nigeriayo ingangotibvumirawo kuti tiyake yedu pombi inobvawo kuNigeria kuya nomweya wokufema ino kuti tiboye zvokubikisa zviri nani. Kwai zvirango zvoupfumi zvakaisiwa kuMogadishu Somaria kum no darero pasi rese United Nations Security Council zvaendedzisiwa mberi. Ii zvakatoita kuoma heno kuti zvinoshanda chete kana kuti zvinodini, asi ndizvo zvatopo. Tiri kundofara hedu isusu vasingapute foja. Kwai vanhu vari kuputa foja vari kuramba vachindodzikira. Pari zvino kwai wasara bhiriyoni nomazana matatu mamiriyoni owanhu pasi rese. Aiwa tinozvikudza, totonamata kuna yawe kuti arambe achifuratidza mwoyo wevanhu vazhinji kufoja him. Tiri ipapo zvedu panyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe weNhau.